Right, imitaurirai dare nyaya Pamusoro dare. Ini ndine mudzimai ndiwangu. Takanetsana mumba nenyaya yechipambi yakainetsana. Saka tanetsana iye ndobva atama. Akabva apuwa imba namaneja akanzi chinjai munhu agare kwako. Iye agare kwake akagara. Ndikati munhu anenge agumbuka pa. Achazosunungura mumba wake achazodzoka ozotaura. Batasira. Chaidirwadza ndechekuti aingoti patinotaura tasangana anotumira chikafu chevana totenga ndovapa asi upedzisira unoshauta iye uri tundabvura hausi murume iye uri chii wewe konai mai kana mangoona kuti mimi magara kwenyu mega magara kwenyu kazhinji ndaasingapindure because ndakagona kuita hasha ndikarova ndikapara mosha right chazopedzisira apa manje apa ndaona zvinhu zvataisa ndobva ndabvunza vamwe akanzi dai kwamambo mudaidzana mugadziriswa ndokuya vandandai ezvo chandandinacho chandachikumbirisa chaicho chandaida inini ndechekuti kwamuri mambo mutipowo zano chandoda kuti ndizive nini chandakapfira shungu yekuti ndisvike kunoku ndoda kuziva kuti mwana ndowangu ere zvichokwadi kana kuti hazi wangu ndomuchengeta sei kana ari wangu uyezve chepiri ndeyekuti iye manager ndiye aitopa pressure amai ava kuti vasauye kuno kudai pese pandaiuya kunoku musi wandatanga kuuya kunoku ndapedzisira kudzokera uku mangwana acho ndobva ndasvika ndikarohwa paworkshop kansei makaenda kunomangana what is ngezi chii chinonzi ngezi akazochiona chinonzi ngezi yeneda iye manager wekweni akazopauya pa ndikafona kunoku inini ndikazonzi enda kupolisi ndobva ndaenda naye kupolisi munhu achaita zvikanzi atoapa maorenji ana basa iye zvino zvinogara rakadai so ndinopiwa basa nemurungu harunzi imimi sei makadaro so imimi makazomimangana sei ndakakumaka ini anomazo ndobva ndaona kuti zvodai paakazoona kuti nyaya yanetsa manje murungu akatanga kundibvunza first time pandakarumwa chigumo ndatinetsana naamai ako ndobva ndauya kumurungu akandirambira manager kuti andipe tsamba ndipiwe mari ini ndikaita chivindi kuti handinofaka mudzimai andikangatisa ndio wangu ndobva ndauya ndikataura nemurungu akandipa mari $71 zvikanzi ikashota udzoke zvikanzi you are doing a wrong information and then ambuya unovadai iwe kuenda kudare ini handikuda kuenzaniswa kuti mhuri yangu ndoda ndoichengeta sei zvikanzi batanga kundidhodza kutanga kundidhodza kuyako inini ndobva handisi handeinkwa vari kupi kumabhaundi ndikati ini handisvike kwako ndonoita noise ndobva ndotanga kuedwa fight chii pake ndobva ndarohwa ndosvika apa iye zvino nhau yacho inongoramba ichiringonetsa ichingodai saka chandaichikumbirisa inini vedare kuti mondibatsirawo mudzimai ndowangu chandiri kuda ini ndaenda kwanisa kuwana DNA test ndotoresa mwana wangu mondipawo zano kuti ndochengeta sei mwana wangu ndo chini chandochema mambo wangu DNA test haikumbirwi kuna mambo amen mwana uyu kana murimi muri kumuchengeta semwana wenyu muchida kuziva kuti mwana wangu here kuitira kuti ndigozochengeta mwana uyu ndine shungu kana kuti mwana uyu mai ava vaina baba vake mwana wacho naye uchichengeteswa tinovaripisa mudare vanoripiswa munotora mwana moenda kudna test send order from this court munoenda kudna test so we have granted that as a court munoenda kudna test muruzvinzwa rambwe aiwa daira zvakanaka ikonozunzwa musoro muri kuzvinzwisisa makarambana vakandibvisira gupuro vakakupai vakandipa so kurambwa nemukadzi kuchengeta mwana amuchengete mwana kuchengeta iye zvino munochengeta ka sekungochengeta kwamamuchiita handiti but munofanira kuve neassurance yekuti muri kuchengeta mwana wenyu here saka hazvirambidzwi kuenda kudna test gedai kudna test so ndiri kukupai nguva munhu anotsvaga mari yekuenda kudna test ndini nhasi tiri musi wa5 ndongokupai mwedzi wese waSeptember uno moenda kudna test maenda kudna test modi modzoka nemaresults kudare kwamambo chimwe chandaikumbira ndechekuti hamungandipewo retsamba ndinopa murungu wangu andipe mari ndibva ndaita zviri chopu chopu zvamunoita munosvika motaura naye kuti ndabva kudare
ndapuwa order nedare ndoda kuchengeta mwana asi tichichengeta ndizva ndiri kuchengeta mwana wangu handiti wapona right. Saka ndoda assistance yako. Koti ikanyora tsamba, it seems as if you are forcing munhu kuti toningirira kuita kupama orders. Imimi uyai kudare kuti ndawana mari yakati but haisi kukwana ku DNA test, saka ndiri kungotsvaga imwe ndingati nonokei pati kusvika maenda ku DNA test zvichabuditsa zvakanaka kwamuri, zvakanaka kumukadzi, mochengeta mwana. Nyaya yekuti mai ava vanoti vakakuonaiwo kuita ipanda vachikutukai nekuita sese zvakapera kubva musi wavakapedzesera kukutukai. Musi wavakapedzesera tatovaongorora nekutovaona kuti ndotaimi dzacho. Kana chikore-kore chekumashango kunhingukuko hameno muno mukuona munhu atadza kuremekedza ofisi yamambo haungamukwanise, hazvife zvakaitika. But chandoda kukuudzai ndechekuti endai mugare kumba kwenyu zvakanaka. Kugara kwamunoita ndikokuti munhu anosvika sei pamba nechinhu chikafu chekuti uchengete mwana uchindituka ndiko kwamondiona sva hazvisiri izvo zvatingaita. Handikakwa hamusiri matanga kurambana, hamusiri. Saka izvozvo izvo zvekuti munhu anotuka munhu anodini unobvunzwa, unodaira nemusoro mudare kuti isu hatikudei amai, hatitokudai. Hamuzunzwe musoro muno munotaura muromo wenyu fefe zvipamwe penyu, hatitokudai zvachese. Murume wenyu aikudai ndiwa makaramba uyarapo, but hamurabvumirwe nemutemo kuti pamaonana makutukana. Ko mwana akarwara muudzana sei? Nyange vanhu vakanzi varambana hatitukane, pane mwana kana arwara, baba mwana ndauya, mwana arwara, murume omhanya wobvisa mari vanhu voenda kuchipatara. Handiti mapawa kwete kutsamwira nematare. Isu hatitsamwirwe, vekutambisa time kutsamwira dare. Saka ndikuda kuti mwana aendeswe ku DNA test, zviri kukumbira baba wacho. Mwana akawanikwa ari wake anokuripai mombe. Mazvinzwira mai. Imi mukawanikwa mwana uyo asiri wake munoripa mombe kumurume. Murume bhasiyana nekuchengeta mwana wacho. Handiti anenge akuchengetwa nababa wake, but mukangonoona chete akanzi mwana wake chekutanga anobhadhara mombe kwamuri yekukupumhai kusagutsikana kuti mwana uyu akazodini. Temo unozochitenda kuti munhu ngaachengete mwana wake achiziva kuti mwana wangu. Handiti ndo zvakanaka? Saka ndo nyaya hombe yatoda kuti kusiyirei pano muchidzokera kumba. Handiti musaise vanhu mukati menyaya yenyu, hazvina zvazvinoshanda. Itai tu sekudanana kwamakaita pakutanga. Vanhu vakambopengesana zvekutukana nekuita sei nokudini nerimwe zuva nesangana. Vamwe baba vakauya panapa vanga vari muno mudare vatozonzwa kuti nezuro chaiye. Amino kana ndanzwa ndega. Aiwa ndozvatotaura kuti nezuro chaiye ndakabva ndatopinda nadzo atenzera vari papa. Saka isusu hatidi kupindira munyaya dzevaviri tichiipisa kukurwisanisai. Tinoda kuti kana mauya kuno mofema mweya wakanaka wekuti takaenda kwamambo, asi mambo vakati tisatukana nerimwe zuva upenyu ivhiri. Mwari vanongoikana vangopindira voita zvimwe zvinhu zvinoshamisa. Tonzwa vanhu vaya vakadzokera. Tozviziva kuti kana munhu akati ndasviba moyo
anosviba mwoyo pati kudzokerana kwevanhu takakuona vanhu vachidzokerana niniwo pandikazovatuka vanga vanotichedza vakadzi vave nhaka vandoona vakadzi vave nhaka vakanga vakandishauda vakatitutisa sekuru vanga vakasvika kuenda namaneja kuti endai undase noti uyo aende kubhaunda waenda tikati murume ndowaita tokuchengetedza munodu saka uri nhaka sachiti ndakaona watuka bhosa vakadzi vava nhaka kana watoa so ndati chandinokumbira manje vataura nhunha yenyu handiti ndekwazvakabva nezvakakonzeresa handiti nyaya iripo iye zvino ndeyekuti vanhu vaviri vanhu vaviri ngavawirirane handiti iye zvino makusingogadzirira nyaya yechi yedna test ndo chinhu chakakosha chatakurukura nezvacho handiti ruzvinzwabweko saka mochienda kumba kwete tonzwa mafoni akuridzwa kuti tazonosvika kumba tazenge tazodini mukaita unhu wakadaro mabva mukoti danho rinozotorwa nekoti rakaipa handiti ka asi musazovatyisa kuti vatye kuti vauye kuti ndakuda kuti tichibuda tiende kudna test handitatenderana ndonyaya tatenderana ndoyavakumbira kudare yekuti ndikukumbira kuti ndichengete mwana ndichiziva ndikuchengeta mwana wangu mari inotoresa dna test ndeyavo saka chakaibva ipapo hatitoone munozoita izvozvo kana vawana mari motizivisa kuti taakuita moita handiti totenda